bora. Mami, ichi nyama kafuti ichi. Ichi chiri kupa frandi ichi emeli. Chinyama. Ichi ndo chida zvokuti. Mamkase guys, right? Tine motikari dzedu dzezororo makombi edu tuai. Makombi edu courtesy of Zororo Phumulani. Courtesy of Zororo Phumulani. Thank you Zororo Phumulani. Tiri takanangana kumberi tiri kuinda kumakuva guys. Handei kumakuva tinoviga mwana. Tukuenda kunoviga mwana. Atovigwa zvakanaka stereki mwana uyu mufunge. Zvakanakisa. Asi haisi tiketi yekuti tikukupai kuti musajoine mapolisi kuti nemi muchifungwa kuti muchatigo nyasha dzakadai. Iwe munhu rongeka ujoine Zororo Phumulani polisi yako anditika kuti zvikuenderewo kumberi. Anditi uyu tongoti panaka pakangofambawo Mwari kuti agone kuvigwa zvakadai. Mwana uyu yanga agarisa mochari almost 2 months. Mwana ari mumochari, vabereki vachishaya mari yekuti vavige mwana. Antimaona almost 2 months vachishaya mari yekuti vavige mwana. Saka at least nasi finally mwanaku is going to be laid to rest. Mwanaku zozororawo nasi akuzororawo. Mwana akuzorora nasi. Mwana akuzororawo nasi. Memes, I miss you too, my sister. Inda kundrasa so masana uchandidi. No. Saka thank you very much. Almost 2 Irene koza almost. Wasatana munozati musuya wakaitika zvese yana yanzi ndoranga riri ndo 21 ndo musu wakashayika. Animona. Saka musu 21 wo uya takaenda kumapala chichichi kumba kwavo ndo musu wakavhurikawo zvinhu zvake. Baba vacho vakazotaura rama vachita murodi chikanza mwanangu avhura zvinhu zvake musu wedhera akafa ndo dhera akashayika irodi. Tikati ho zvikanza ndo dhera akashayika mutatozozviziva patakaenda because takazoenda ku city council tichida unotenga guva same day iroriya. Tasvika ku city council kakachida kutenga guva kwa because ndakandaramba price yaitagwa nemunhu ati kwa 1000 guva ndikati hakuna zvakadaro handeitoga ku city council tinonzwa ndandatofila kuti something is wrong. Saka taenda papaya tichida kunonzwa kuti guva imari tikasvika kanzi guva 600 mufunge ndaida kutoryiwa 6 wire 4 wire ipo paya. Mvata saka pakanzi date vakunyorera mapepa ndipo pakati twendwa nokati ndo muso wakashayika. Saka ndo muso zvakaitikawo kuti adi zvake mwana uyu zvifambe. Saka takuenda kumakuva. Saka vanhu vemuRustenburg vanhu vasina kuuya ameno. Hanzi watching tiri patsonzo hai good. Yes yeah vari kwamutare batene nevamwe patsonzo hai kwa headmaster watiza ndozvatawa kwa headmaster wakapa wakatiza hapo pachikoro. Asi indatini kuna mai valivi musabve indai kumba kwake munogara kumba kwake munyatsoti gopa mapake musabve papa musina kunyatsowana zvamuri kutsvaga musina piwa mhinduro yakakwana indai mogara padheni pake. Ndavaudza kuti ndai mogara padheni pacho ipapa apa. Saka vanhu vari kutsonzo futi St Matthias vari kukwira vachienda. Saka tichazenge tichionawo nokuti kune ichi Ngarangandu TV I think ndo iri kukavha ikoko. Ngarangandu TV is covering that yekutsonzo. Ndo kurongeka kwakaita Zororo Phumulani ku guys. Ndo marongekero eZororo Phumulani asha yakarongeka. Saka muri kuona WhatsApp soul service number yokai. Vane mapolisi vanoda kucheka kuti mabhadhara svika papi, mabhadhara marichi. Torai namba dze WhatsApp dziri pakombiyo. Ndo namba dzamunobaya idzidzo yokupai ma options muchitevera mega statement rako of the month zvese everything unozviwana ipapo. Uruda kanda link rako rechirana rinasi regai ndikubvumidzei kandai malink enyu right. Nasi ndakubvumidzai chikandai malink enyu zvamuri kumarketa kandai.
ndezvanhasi chete kazhinji ndokubhadharisa musati nobhadharisa avake marketing. You come, you talk to me direct and you pay. Nasi nangokuhwira itsitsi chikandai malink enyu right mucomment section free of charge. Sezvo ndiri kuchema mwana uyu, sezvo ndiri kuchema mwana ndati chikandai. Chikandai, chikandai malinki. Aiwa mwana ngasorore murugare shame. Ndatinonoke denda tikurumidzei ndanonoka kusvika inini. Denda tikurumidzei ndakutarisai ndapaitwa body view ndakutarisai kuti mamuchida kuona. Moda kuona here? Munoda kumuona here mwana? Kana muchida kumuona ndogona kuti request body viewing. Munoda kumuona here mwana? Pindurai mu comment section. Munoda kumuona here mwana? Kune vane hana dzakasimba ndikutarisai body viewing. Moda kumuona here? Thank you Virginia muchiwira anzi Zororo haina dzungu. Aiwa dzungu haina. Ita zvinhu zvayo pore pore. Dzungu hatina zvedu. Ndindoga ndedzungu asi havana. Ya havana dzungu. Muruda kumuona here mwana guys? Commentai munikiri. Tendaita baiwa wapinda mujobheki here. Ndingasakusamwira tungapinda mujobheki usina kundifonera. Ndingasagwaniwe. I'll fight with you. Right guys, muri kuda kuona here? Itai ningirikiri tione. Isai ma thumbs up. Isai ma thumbs up ndione. Isai ma thumbs up ndione. Isai ma thumbs up ndione. Kana muri kuda kuona mwana isai ma thumbs up tione. Request body viewing kana tasvika. Isai ma thumbs up tione. Isai ma thumbs up tione kana muri kuda kuona mwana. Isai ma thumbs in comment section. Isai ma thumbs. Ndikuona ma love ne ma likes. Anizoti ndeye kuti here kana kuti kumakuva kure muri kuona tikuenda kumakuva. Thank you United Methodist Church. I heard United Methodist Church yemuRustenburg muno manzi reverend vakarwadziwawo nenyaya iyi vemuno muZimbabwe, but vane chechi yavo muno manzi vakasimuka vakanoita service nezuro kumba kwemudzimaiwo. So mwana afamba zvakanaka uyu hanzi thank you reverend veMethodist Church Rustenburg. Reverend star ndizorizivi hangu. Hanzi let the child rest in peace. Okay. Alright. Saka musikuda body viewing. Alright, iripo. Taifunga kuti body viewing inoita pama-funeral sika. Zvona nchifunga, but anyway, it's bore. Alright. Alright, saka no body viewing. Hanzi ngatisaitei. Hanzi ngaisaitwa mwana ngaazorore in peace. Hanzi ngaisaitwa. Saka yes, zvido zvenyu kunyanya. Zvido zvenyu kunyanya. Vehama. And tine after tears guys. Zororo zvainoita manje. Kana ndatoronga vere Zororo vari pataiti neni mazuva ano vanongoti ndizvakaoma. Zvatakaemployawo gore rino. Now dzakatoda after tears. Haiwa boss. Uyatsoka. Ndofunga vezororo vanongoti zvatakaemploya gore rino ma1 guys. Ndikati aiwaka tatotanga funeral. Tatota funeral yemwana tochongota ne after tears. Handiti if you go to Rome you do what the Romans does. Handiti tikati tiri muSA kuno kunoitwa ma after tears. Saka tiri kuda ma after tears kunoku. Saka tiri kuita after tears. Tapedza apa tiri kuenda kunodyiwa kuvanhu vaenda kunodya. Vavo vauya ivavo Courtesy of Zororo. Animaona Courtesy of Zororo. Toenda kunodya vari kunoku tichi celebrate edu life yakararama nemwana iyoyo idzo 4 years idzodzo. Animaona idzo 4 years akararama idzodzo idzo. Saka tikuita mukomana dzanga ari mukomana anga ne 4 years akararama 4 years nguva diki diki mufunge. Saka tinenge chingodi. Saka kwatiri kuenda uku ndokunovigwa ma-foreigners. Animazvona kwatiri kuenda uku ndokunovigwa ma-foreigners nevarungu ne like tongoti vanhu vasiri vemunomu ndokwavanovigwa ikoko. Animaona ndokwavanovigwa ikoko. Kunonzi ku-red flag. Sana usina polisi ukafa muno mndu kwatokukanda ikoko. Isai malinki enyamu zvamuri kutengesa isai. Isai mu-comment section umu. Years guys, nguva diki diki mufunge.
4 years. Zvoro rufu rwemwana runorwadza guys pafair because anenge achitodawo kuraramawo life yake zvakanaka sevamwe asi anoguriwa shoti guys. Wona isusu tochembera kusvika kuma40s 50 chimwe chimunhu chocho tikwai masi chembere. Iwo haudi kusvika kokoko ukuda kufa uri mwana mudiki kuti uyezoona kuti vanhu vari confused ishu. Haudi kukura uda kufa uri mwana mudiki. Handi munhu sanoda kutokura komana achienda kumberi. Rosa ndakataura everything pa life. I said everything pa life ndaitaura. Ndosaka ndai kutsvaga musa nchida kuti nditese ikoko. Everything pa life. Uya ari kuenda kumariro. Okay. Kaiti miri waita zvakanaka fani mukadzi uchu waita zvakanaka chose. Ndofunga anobva mukati mumu. Ari kuenda kunovigawo mwana wamanya vidi wamisa mota asikana. Ush. Waita zvakanaka mudikani. Pinda mumota. Pinda mukombi. Yes, Sarah. Iwe rimbereka Zara. Pinda umu. Wada kupinda kuno chipinda ora ipinda mu mufure pinda. Muri right here. Mushe makadi zve. Mogare kuno. Ndoshanda apo. Mushanda uomba price apo. Upload. All right. Muri ama mfi. Woma ngoya kusichema. Magonesa. Thank you. Well done. Well done. And magonesa. Ndivana toda imi vakadai unogona kubatana nevamwe kuti akunda kured flag. Ndokured flag ndokwemanhingikiri ndokwakuvigwa vamwe vanhu vese kuno. Kana usiri mufokeng unovigwa kuno. Mukamhanya fasi amagonesa. Well done. Magona mamuri off saka nhasi. Mamuri off. Good. Magonesa. Figwa nemwana mwana kufa kwemwana chinhu chakaongoma masikana. Zvakangoma. Saka vanhu vekunoku vanhu vemuno mumanzwa guys, vanhu vemuno muSA havavigwi during the week, vanovigwa pama weekends. Saka maforena ndo anogona kuwigwa zvavo pakati pevhiki apa. Vanomaona asi vemuno mutradition yavo chaiyo havavige during the week, vanovigwa weekend chete. Kaenda kuweekend ndo paunovaona vari kumakuva ku pakati pevhiki havavigwi zvekudaro. Kure makona ka kutakurashwa chako aya kure refrey. Okay, ukaramba undofunga akati all right. All right. Shami page rimwe riripo rakangonzi SIS MELLY diaries chete risina live kumberi. Riripo Shami rakangonzi SIS MELLY diaries chete risina live kumberi. Yeah, tashika. Angane 4 years. Angane 4 years. Jenga 4 years andove crash. 4 years anga kwenda ku crash. Angane 4 years. Uzoyo uya anobvunza nzi body viewing on Facebook. Waona vanhu vakawanda vakafa kupi nguva irini pa Facebook. Chero panofa maminisa chaicho kwaoni pachitwa body viewing zviri live.
Haoni body viewing ichita vamugabe cha hamuna kuona pa Facebook mimi body viewing. Hauna kuona pa Facebook wachitwa body viewing pa Facebook vamugabe vakavaonepi. Everything now is happening on social media now. Ukaura pa social media. Ukafa pa social media. Ukabika bini zako pa social media. Ukazvara tikuona nachizvara zvino vari muleba pa social media. Tinoona vachitozvara pa social media chep tapinda muleba uyo akutozvara. Tasvika mumakuva muri kumuona muri kuzvara zvikwangwani izvo muri kumuona right. Chirega ndibve ndanyatsa kukuudzai, mirai ndinyatsa kukutaridzai zvaicho, munyatsa kuona mirai tisondere mudhuze. Toda kunyatsa kukuonesai nhasi. Dedzai ma 2000 ayaya anotuka vanhu stereka yaya, anotuka stereka yaya vanhu madedzei achiti machembere uyai pano right. Muri kumuona watiri unopinda ndo munokutinzanisa ndo munotinzanisa tese vaya vanenge vachiti tine mari isusu tiri marichi wati mbinga wati hamuna richi tose imomu. Ndinotonoimba guys, ko hapana zvavanoimba nhasi ndindotonoimba. Ndo matinoinzana tese zvokuti mari yako zvichichi hazvishande apa ndo patonokwana tose apa takanoinzana apa. Zviya zvokuti munenge muchituka vanhu zichembere kudii chero ndikachembera ndikafana chembera ndichori nani. Iwe uri mudiki imomo noudiki hwako imomo. Kana tainyatsa bhera ndakufamba ndichitadza zvikwangwani zvevana vakafa vari vadiki vari kuma20s nevati ndinchitsvaka 20s dzacho ndichikutaridzai muone tione kuti munozvifarira here kufa muri vana vadiki usati waenjoya life yako. Unenge une 23, 24, 30 years wonzi wafa wochiseka muchembere asvika ku44, 45, 43, 42, 50 womuseka nyasha dzakadaro. Ndipo unotoona kuti tinanyatsa takwana zvakanaka right. Tasvika mukona tavepo apa peda pesoro mukona nekurongeka kutasvika and ndo medu tose umomu. Uzive kuti une gomba rako riri kunoku woku ndo kunovigwa vana uku ndaona vana vadikidiki chete. Mwenda musha makachana soro good hamenda kugona kako kundo kurongekwa tokutaura makagona. Pinda shamwari pinda apinde mukomana kapinde mukomana right. You see tiswa Zororo tayatsotoita zvinhu zvedu zvakarongeka kuita kunge haikona mani. Zvinhu zvedu zvakanyatsotorongeka mai mwana. Takarongeka. Mamaski takanzi hatichapfeki mamaski. Takaudzwa nzi no mamaski. Tarisai. Mai vemwana, baba vemwana afa. Tasvika. Mai vemwana varapa. Ngamira pakona ndo mai vemwana. Right, tasvika. Mami, back to you. Right guys, tasvika tabe kumakuva as you are seeing behind us. Ndo patiri kuradzika mwana apa. Muri kuona zvinhu zvedu zvezororo zviripo zvese zvakarongeka ndipo. Mai vemwana
Baba imana wazo. Wo ana. Katumbu na baba imana. Condition that takes the name of second some not change. That's what she's in. But it's right to hours. Come on, boss. Sakabu ya bugarabo. Ya ngoya bagarabo. Bombo da tuko mapikicha kwa pigo mwana. Auto kwa pikicha kwa pigo mwana wa utaba. Sita bila chezi ngea dili. Oh, that garba mutila na boka no gara. No pokata. Bombo da tuko pikicha. Mas mestre mjuze ka. Essa dele mjuze mas mai yeye mwindo askani. Yeye mjuze. Mas não vai mas mai yeye mwindo. Ah. Ya bode. Mira, Iwe manya usangane naye, iwe manya usangane naye, iwe manya usangane naye, mwana wacho ari munzira, iwe manya usangane naye, baba ari munzira, iwe manya usangane naye, iwe manya usangane naye, usangane naye, iwe manya sangane naye mwana wacho ari munzira iwe manya sangane naye mwana wacho ari munzira iwe manya sangane naye sangane naye iwe manya sangane naye mwana wacho ari munzira iwe manya sangane naye mwana wacho ari munzira iwe manya sangane naye Waita ako. Nimba ikuzi. Kama mtu mmoja senura tinzi. Senura tipina ile. Sembra chama, sembra tipina ile bon. Sembra isso bon. Chungu embesa tu sira. Embesa tu sira.
batsira mana kuti batsira mana wangu visa kasimba kuti gardo kusapasa azumba batsira mana kuti kasimba visa simba kuti fast na undiri kusira ndi basi mawedza utiza yeah. Last time Maria na Marita vakataurana ishe dai vagara pano Lazaro haifa Maria na Marita vakataurana ishe dai vagara pano Tai changa madaris. Kumatenga
Hallelujah. Chofara tasangana. Chofara tasangana. Chofara tasangana. Chofara tasangana. Mazvita nekuimba kwakanaka. Regaini kukwazisei mese muzita raJesu Kristu muchiti haleluya. Mazvita regaini pamusoroi kuna baba namai vaDaniel veukama hama neshamwari vasambiri vari pakati pedu Reverend Charlotte Maondo pamusoroi Apostle Marume pamusoroi veZororo Phumulani pamusoroi. Amen. Amen. Nguva ino ndichakumbira Apostle Marume vari pakati pedu vatipe opening prayer tichienda muurongwa huri pamberi. Over to you, Apostle. Tichikoroso wedu tinamate. Kuna Mwari vari kumusoro kudenga, musiki wedenga nepasi, muitirwe zvakanaka, munzwiri wetsitsi nengoni. Taungana pazuva rino ramaiziva nenguva yamaiziva. Imi Ishe ndimi makatendera kuti tive pano, uye ndimi makatendera kuti mwana muduku afambe rwendo urwu. Tasvika zvino pataakuda kuonekana nyama nemweya, mutsvene makatendeka muri kumusoro kudenga. Ndinokumbira ruoko rwenyu kunyaradzwa kunobva kwamuri, kunyanya-nyanya kumhuri, kuhama neshamwari vakaungana panzvimbo ino. Mutsvene makatendeka, kunyange nebasa rose nevari kutungamirira, ndakuisa maoko menyu. Nchiti kuda kwenyu kurambe kuchiitwa muzita ramambo Jesu. Amen. Mazvita Apostle nekutipa opening prayer. Shuwa inguva yakaoma, inguva inorema, inguva inorwadza. Asi zvakadaro tinoramba tichikudza Mwari, tinoramba tichitenda Mwari. Patitendera kunge tiri pano, nyama nemweya zviri pamwe chete, tichizonyaradzana newadikani wedu. Ndisingapedzi nguva, regai tipinde munguva yekupa umbowo, tichizopinda muchikamu chiri pamberi. Nguva ino ndichakumbira muzukuru anonzi Richard ndiye achatanga. Muzukuru Richard achipedza toenda pana muzukuru Leni. Mazvita. Dzadiwa vese mabvumidzo kuti muve muri panapa kugara nhasi kuti basa riri panapa rinokwadza munhu wese, asi rinokwadza munhu wese kudai so ngatichema chine tariro. Kutanga kuna mhanya kubereka, kutanga kuna baba kuchinya kubereka, kwapaita hama neshamwari nevazukuru, kuita kuti mwana uyu asvika pakuti achipindwa mukati kudai so achienda aine zororo rakarongeka mukati Mwari. Nekuti tikachemazve tiri pakuisazve mwana uyu mukati mezororo, then denga anogona kuti kuri kushaya ndiri kunyarara. Handisi kuti hanzi kuziva kana kuti kudii, asi ndokumbirisisa kuti tichonisiya tinechema tine tariro, nekuti zvinhu zvinorwadza. Asi zuva ranga rakanyorwa zuva ranhasi kuti ona nhasi tanga tisanga tiri pano titizova kuifanana muzuva ranhasi. Handina mashoko ekuvasa kuwanda kutaura kana kuita sei, indapedza kuti ndataura. Yes, amen. Chema indiri mzukuru Leni shaika ndisekuru wangu sikada kutenda imese mwana zobatsira kuchema dambudziko ratinaro chida kutenda zvakanyanya kuna SIS MELLY kuti zvambeswa so kuti nda futi kune Zororo Phumulani ngade tisingazi kuti turangana papinda nhasi chingotendera singazi kuti zvofambiswa sei, ati nekuda kwaMwari kunotenda kuti zvofamba zvakanaka. Tinotenda. Mazvita mazukuru nguva ino ndichasiyira kuna mai Daniel
vachinge vapedza tosiyira baba Daniel, tozosiyira kupedzisira Wilson Mulamba Mazvita. Karwadzi wangu yakareba zvakanyanya ndisingazivi kuti ndatangira papi, asi ndoda kutenda rubatsiro rwenyu kuti mwana wangu wawanikwa achindozorodzwa panguva ino nenguva yakunge agara ari mucho. Nokutenda inokuungana pano ndazingazii kuti mungakwanisa kunge muri asi ndinokhetha chaicho. Zororo Phumulani. Adai kubatsira padambudziko takanga tashaya kuti totangira papi. So zvinhu zvandinopa kutenda kukuru navo vose vakanga vachibatsira kubvira pakutanga. Yaiwa makagona vanhu vaMwari. Kuti dambudziko iri idambudziko rinowira kumunhu wese uye hakuna munhu anenge dambudziko iri akatigadzira ora akatarisira zvinongouya nenguva yazvinenge zvangouya. So ndinopa kutenda kukuru kuna vose vakabatsira. Kuti Mwari akuitire zvakanaka.
Mazvita, tinokutendai. Shuwa ndinoziva zvinorwadza, zvinorema. Asi toda kungotenda Mwari. Soko ravo rinotidzidzisa kuti the Lord is close to the broken hearted. Mweya mutsvene ngaakunyaradzei. Mweya mutsvene ngaasvike pakadzika kwemwoyo yenyu, pasingagoni kusvika manzwi edu sevanhu. Amen. Tisingapedzi nguva kuda kupinda mukunzwa kutaura kwaMwari mangwanani ano. Nguva ndichaisira to the woman of God, Reverend Charlotte Mawondo from the United Methodist Church. Ndovachatipa manzwi muzuva ranhasi. Ndichakumbira muimbi tichiwasimunza, tichiwasira nguva mukuzara kwayo. Tichasanganiswa, tinosangana kudenga nero bara Jesu nekutenda kuna Baba tichasanganiswa, tinosangana kudenga nero bara Jesu nekutenda kuna Baba tichasanganiswa. Mazvita, thank you very much nekuimba kwakanaka. Regai nditi pamusoroi munhu waMwari, Apostle Marume muri pakati pedu namai, uwepo hwenyu hunotikoshera. Pamusoroi hama dzese dziri pano, mhuri yese neweushamwari, mai nababa Daniel pamusoroi, veZororo Phumulani pamusoroi. Haleluya. Nezuro kune vakanzwa ndichitaura, ndaitaura ndichiti we are on a revival. Takagadzirirwa sangano naDaniel. Haleluya. Regai nditange kutenda kune gurupu rana baba vemuRustenburg nebasa guru ramakaita. Ndanzwa pane imwe Facebook page yanga iripo. Thank you so much. Tinoda kukutenda iwe Zororo Phumulani. We really appreciate for the good job that you are doing in our society. May God continue to bless you. The United Methodist Church, we also want to thank you. Apostle ne church yenyu tinoda kukutendai. Nezuro ndanga ndiri kutaura ndichiti ichokwadi zvinorwadza. It's so painful. Ndanga ndiri kuzoona kuti Mwari havana hunhu nekuti havasi munhu. Mwari vane humwari nekuti ndimwari. Nekuti dai tanga tiri kuita pachivanhu pahunhu, pazvinhu zvino zvehunhu zvekuti zvinogashirika, dai tisina kumbounganira mwana mucheche pano. Dai tiri kuita zvehunhu, dai takaunganira sekuru vakachena musoro. Asi nekuti Mwari havana hunhu, vane humwari. Haleluya. Ndosaka takaunganira mwana mudiki. Vanouya kutora chero munhu. Haleluya. Hazvina criteria, hazvina kana. Vanouya kutora vacheche, tuchikuyamwa, turi kubva kubarwa, imimi wepakati vechichi, vese vafundisi, vese vanotora. Chinoitika nguva yako kana yakwana. Haleluya. Hapana anoramba kana nguva yaMwari yakwana. Ndichaverenga kubva kuna Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah chapter 41 verse 10. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Hallelujah. Ndinoziva vazhinji vese tiri pano, vamwe takashayikirwa nehama dzedu dziri padhuze. Tine kurwadziwa kukuru kwazvo.
Nyaya yandiri kuda kusimudza patiri kuradzika mwana ndeyekuti fear not and trust in the Lord. Pamwe pacho maina baba Daniel muri kuti mufundisi, so what's next? Tikange tapedza zvatapedza izvi, what's next? Kwakuchidi ndiri kuda kukupai chivimbiso. Handinyanye kuda kutaura nezvemufi nekuti mufi pake papedza. He ran his race, he fought his good fight. Basa rake kakapedza kamukomana. Hallelujah. But ane nhamo neni ndiye ari pano ari kundinzwa achine mukana wekuita zvakanaka. Hallelujah. Nekuti zuva rakadai rinokusvikira nezuro ndaitaura ndichiti who is next. Tichange tiri paZororo Phumulani tiri panani. Hallelujah. Hazvinei kuti ndichiri kuvaka imba yangu ichipa foundation. Hazvinei kuti aiwa ndichiri kumboita zvekufara. Nekuti munofarwa kawana baba, munofarwa kawana mai. Hallelujah. But kana nguva yakwana yatokwana. Amen. Asi ndiri kuti vadikani, fear not and trust in the Lord. Mudikani munengena, fear not, trust in the Lord. Isarudairo rwako muna Kristu. Ukaisarudairo rwako muna Kristu, you are home and dry. Hallelujah. As do not fear, for I am with you. Ndi Isaiah ari kunyorera kuvana veIsrael. Musatya nekuti ndinemi. Hallelujah. Nekuti munguva dzakadai ndakandiri kunzwa murandakadzi echiti ndakarwadziwa for a long time, for 2 months if I'm not mistaken. Ndakarwadziwa. Ukashaya mweya mutsvena anokunyaradza, unobatwa neBP, unoteera within a week, within 2 months, within a year, within 2 years. Hallelujah. Ukashaya mweya mutsvene vanokunyaradza. Usavimba nevanhu vaunoona nemazisa, nekuti vanhu vanokurasisa. Iwe musavimba nevanhu, musavimba nenyika ino, nekuti vanhu vanokurasisa. Usavimba nemanzwi auchapiwa nevanhu. But trust in the Lord. Kudenga kuna Mwari. Hallelujah. Ndanga ndiri kutaura nezuro ndikati kune vasina kuona Mwari pachiitiko chino, handizivi kuti munoda Mwari yakaita sei. Rudo rwaJehovha, agape love, rudo rusina criteria, rudo rusingasarudzi kuti ndeve timu yedu here, ndeve pati yedu here. Mumabhuku vhurai tione vakambobhadhara here nedzi kumachechi. Hallelujah. Kune kusarura kurimo nekuti vanouya vere kumarufuku evamwe havauyi, saka hatina. But the love of God inoda chero nherera, inoda chero asi mubhuku, inoda chero asina chaainacho. Ona iri Mwari pachiitiko ichi, Mwari vanokutsvaga so. Hallelujah. Mwana owana a very decent burial. Makamera aripo tichibuda mumabhiti-bhiti, madhiringi aripo, a decent burial. Nyasha dzaJehovha. Vakakutarisa, vakakutarisira pasi. Hallelujah. Vamwe kudzinza kwenyu chaiko vaunobarwa nawo hautomborekonaizwi. Ukaitika nhamo kurufu hamutauriri nekuti munonzi munotoda mari yekubva kuSouth Africa. But there is God in heaven. Vari kuti usatya, for I am with you. Vari vanokusimudza from one level to the other. Jesus. See God, my dear sister. See God. Hallelujah, hallelujah. Amen. Do not be dismayed, for I am your God. Musashungurudzika. Tinonyanya shungurudzika nezvinhu zvepasi pano. Saka zvichazodini? Saka ndichazoita sei? Saka kwakuzodii from there? Amen. Do not be dismayed, for I am your God. Just put your trust in Him. Hallelujah. Munoona zvese zvinoitika. Jesus. Vamwe muchiri pano muchiri vapenyu, muri busy kushungurudzika nezviro zvenyika ino. Amen. Ndoita vosei necompetition yezvinhu zvepasi pano. Imi zvinopera zviro zvese izvi. Zvinopera nezuro ndaitaurira vamwe ndikati we are busy building mansions. Tichivaka dzimba tichiita sei, tichikangana nekudadira zvedu Mwari, muchishaya kuziva kuti zvichapera. Hallelujah. Ende tichatodzirwira dzimba dzako idzodzo nekuti soko raMwari rinoti kune vanotenda tichagara dzimba dzisina kuvadza, tisina kuvaka dzako idzodzo. Uchienda kugehena tichigara.
Haleluya vana vanotenga. Ndaitaura zvenezuro kune vanga vasipo. Ndichiti mune mafaro ari munhu. Tinodyiwa nenyika vana baba. Haleluya. Solomon anozoti all is vanity. Solomon akahumwa. Muri kuzvinzwa? Akahuchocha hwemari. But apedza kana ari akadzi anga ine 1000. 700 akadzi ne 300 my girlfriends. Yes. But ndiye anozoti all is vanity. Iwe une mukadzi ne girlfriend rimwe une BP. Hallelujah. Muri kuzvitadza vana baba. Muri kuzvitadza. Iyo mai vacho bvore girlfriend iyo. Vaudze kuti muri kuzvitadza. Kana muchigona itai 10% ya Solomon. Yes. Uchizvigona itai 10% ya Solomon. Uchishunguridzika nezviro sina basa. Kuita girlfriend kamwe. Ndokaona ndine pay pamwe ya niko ya supervisor ya headmaster ya niko vaudze kuti baba gara ipasi havazvigoni izvi vana Solomon vakazviita vana Solomon vakahuchocha hwemari kwete Kenya kekuti ukaona 50 rand unotomhanya kuita kunga waona vanobva vati zvese hazvina maturo. Hazvina maturo. Hallelujah. I will strengthen you and help you. Mwari ndo vachakusimbisa. Hakuna anokupa manzwi anokusimbisa munin'ina. Mweya soko raMwari Jesu anotaura kuti ndakuenda. Ndakudzoka kuna baba. Asi handikusiyai muri mega. Ndichakusiyai mweya mutsvene, the comforter, the Holy Spirit. Inyu kuti nguva dzakadai dzichasvika, but ukashaya mweya mutsvene munguva yakadai, you go astray. Hallelujah. Kune vakavimbiswa. Pane vamwe vari pano vakashekirwa nevarume. Vamwe vakashekirwa ndiana mai. Mukavimbiswa ndiana baba munini. Don't worry, I will take care of the kids. Don't worry, ndichaendesa vana kuzvikora. Don't worry, ndichange ndine. Ukangani vakavimbiswa nevarume mukatoramba muchipfimbwa. Zvikazi ndinokudai, I'm going to make you a queen. Munhu anokurasisa wakasirisa. Ukapiwa nhumbu ukasvika ndichakuita queen, ndichakuita what, ndichakuita what. Nhasi uripi unorara piro yakatota nekuchema, warwadziswa nababa ivavo. Wevakati vanokuda, warwadziswa namai ivavo. Hallelujah. Amen. I will strengthen you and help you. Vuma kubatsirwa naMwari. Vanhu vanokuvimbisa kukubatsira. Vamwe kwete kuti havadi but hatori nawo rubatsiro rwacho rwaanokupa. Vamwe noti kuti vanga vasingadi kuendesa vana kuzvikoro but havatori nawo wake vacho hasi kutozvigona. But put all your trust in God. Yes. I will uphold you with my righteous right hand. Hallelujah. Ndakanyora pano ndikati the right hand is seen as a place of honor and is status throughout the biblical text. Jesus Christ sits at the right hand of the Father. Ndo zviri kunzi nababa, ndichakubata neruoko rwangu rwerudyi, ruoko rwakagara Jesu Kristu mwanakomana wake, ruoko rune simba. Yes. Ugadzikwa muruoko rwani kwe. Hallelujah. Ugadzikwa muruoko rwani. Makavimba nezvepasi pano zvikapera mukarasiswa. Asi ndiri kuti from here baba namai Daniel, trust in the Lord. Yes. From here tsvagai Mwari ava. Kuti Mwari ava, I want to put all my trust in him. From today onwards I am going to listen to his voice. From today onwards I want to be a changed person. Yes. From today onwards I want to work for this Lord. Yeah. From today onwards I want to give all my life to this God. Yes. Hallelujah. Mwari vekudenga vachitibatsira. Soko rangu masikati ano mangwanani ano vadikani. Let's trust in the Lord. Yes. Mwari havatinyadzisi. Mukurwadziwa, mukushungurudzika, mukuita sei, mweya mutsvene ndiye chete anokunyaradza. Ndiye ega ane manzwi. Newewe unotonzwa simba uchiti mufundisi ndinoshaya kuziva kuti zvakafamba sei. Nekuti simba randakunzwa handaisaziva kuti ndicharinzwa kupi. Mweya mutsvene ndiro basa rake. Muzita raBaba
nerimwe mwanakomana nerimwe yanera. Amen. Tinamati. Baba wedu wakatendeka muzita raJesu. Tinokunamatai nekuti muri Mwari. Mazvita baba wedu nezuva rinonzi nhasi. Ndabva ndafunga mumashure ndikati ndosaka vana Isaya vaizonyora vachiti negore rakafa mambo Hosea ndakaona Mwari, kana neniwo ndaona Mwari muzuva rafa Daniel. Ndazviona zviro kwazvo kuti muri Mwari vane rudo. Ndazviona zviro kwazvo kuti muri Mwari vasingasaruri. Hapana akambofunga neburial yetinayo pano, asi nekuda kwenyu Jehovha, nekuda kwenyu baba vedu vari kudenga, tiri pano because of you. Muneve makashandisa Mwari. Tinokutendai, tinoremekedza zita renyu nekuti muri mutsvene. Tapanana mbuva yekuenda nayo, yekuti ngatiise rudairo rwedu muna Kristo. Zviro zvinooma pasi rino, zviro zvino ngatishungurudza pasi rino, asi tisavimba nevanhu vepasi pano nekuti vanotinyadzisa, nekuti vanotirasisa munguva yazvinooma. Asi imimi Jehovha muri Mwari vasingarasise. Mazvita baba vedu vari kudenga, tiri kunamata nekutenda nembuva yamatirongedzera muzuva ranhasi. Chitibatsirai patakubva pano neshamwari yangu, tichinje maonero edu atinoita zviro, tichinje mafambiro edu, tipe moyo yedu kwamuri Kristu, nekuti zviro zvese zvichaparara. Mazvita mweya mutsvene tanamata nekutenda muzita raJesu Kristu. Amen. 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 Thank you. Go ahead. Mazvita, haleluya, haleluya. Ashua regai titende Mwari nemashoko anga ari kutaurwa pano. Tinokutendai musandiri nekutaura mashoko akafanira munguva yakafanira. Mwari vekudenga vazokuitirai zvakanaka. Sure, let's trust in the Lord nguva dzese. Chingotenda shuwa nerudo rwenyu vadikani. Soko rinotidzidzisa kuti tingataura ndimi dzese, asi kana tisina rudo it's nothing. Kungovepo kwenyu zvataridza rudo. Tivangotenda Mwari. Mwari vekudenga vatigonese neshoko ranga riri kutinyaradza tese tese, ranga riri kutidzidzisa. Mwari vazotipa the wisdom, vazotipa the grace and the strength kurarama mushoko ravo nekutsvaga umambo hwavo nguva ichipo, usiku husati hwatisvikira. Amen. Daniel pake atopedza, zvasarira isusu. Thank you so much. Ndisingapedzi nguva ino regai ndisire vakaamirira Zororo vane zvavari kuda kutaura. Vachingopedza musandiri motora nguva mukuzara kwayo. Thank you. Pamusoro kuhama Daniel shamwari pamusoro mufundisi nesu tose tauya pano. Ini ndakamirira Zororo, zvangoti tine urombo kumhuri nekurasikirwa nemwana mudiki. Mwana mudiki anonyorwadza nekuti unoona kuti mwana ashaya aine potential yekuita zvakawanda muupenyu, but tinongofana ngogamuchira kuti ndokutonga kwaMwari. Shoko raMwari rinoti munhu akaberekwa nemukadzi una mazuva mashoma ekurarama panyika.
so iwaya ndo akawewo mashoma aDaniel. So tinongofana kungogamuchira. Job anoti arasikirwa nezvese, anoti Mwari makandipa, Mwari matora, zita renyu ngarikudzwe. So pakuchema kwedu ngatingorambai tichingorumbidza Mwari, nekuti Mwari akagara angotiyambira kuti munhu akaberekwa nemukadzi una mazuva mashoma ekurarama panyika. Isu seZororo Phumulani patakanzwa nezvechiitiko ichi through SIS MELLY neRustenburg office yedu, zvakatibata zvakanyanyisa, tikaona kuti as a company it's also our duty to assist the community kana paine need yakafanana neyakadai. I heard kuti anga ane 2 months already, close to 2 months. So pazvitiko zvinenge zvakadai, so as a company watitarise zvakawanda, but tinodawo kubetserawo the community nemhuri kuti mutoro uyu usavaremere. So zvese zviri kuitika, zvese zvaitika, hapana mari ichabhadharwa nefamily. We are going to meet makosti ese at this funeral kuti tirerutsire mhuri. Nekuti as a company hapasi pese patinotarisa maprofits, pamwe pacho tinopindwa nemweya wekuda kungobetsera. Tiri zvatiri sekambani kuburikidza nesupport yatinopiwa necommunity. So kana paita need mucommunity, tinobetsera tisingatarise kuti ndiani. We don't know this family, hatitombovazivi, but tangonzwa chiitiko zvakatibata, tikawirirana as a company kuti let us assist the family. But haisiriyo reason yaungarekedze kutora polisi uchiti takakundikana Zororo inobetsera. Ndibva nangopajekesa ipapapa, hapasi pese patinozviita, handiti apa tazviita nenhau yekuti mwana mudiki, handiti, but iwe munhu mukuru hatidaro. Vanhu vasazonyanya havo vachiti kana kwakaita dambudziko rakadai ngatimhanye kuZororo, hanzi Zororo inobetsera, handiti ifavor yaingoitirwa munhu wese, dati pajeka, handiti. So ngaivewo a lesson kuvanhu vemuRustenburg, ngaive a lesson yemaZimbabweans yekuti vanhu ngavatore mafuneral police, kuitira kuti chitiko chakadai mukasangana nacho hapazoita machallenges. SIS MELLY haikonei kudzoka futi neimwe futi mukwadobetsera. Hadzisi dzese, to be honest with you. Haisiro haye kutanga again, handika tabetsera mafamilies akawandisa vanenge vaine machallenges, but vamwe tinovarambira, vamwe tinotovaita sei, tinovarambira, because tiri kuona senge vanhu vekunyika kwedu hatidzidze, handiti. Kana tichitaura kuti ngatitorei mafuneral police, handitika tinoita pamwe toda kutengesera vanhu nyoka mufundisi, toita pamwe toda kutengesera vanhu mbanje, handitika unoita sekuda kutengesera munhu uroyi, but uda kumutengesera something tinozomubetsera kana aita sei kana afa. So ngaingove a lesson kwatiri tese kuti ngative nemafuneral police, handitika edu akachipa 89 rand, handiti 89 rand. Unowana funeral yakanaka yokuti panenge paine mvura, panenge paine madrink, handitika ana SIS MELLY, after that pane wawa futi, handitika. So you can get that, handitika, as little as 89 rand. So mashoko angu ndeekungoti kumhuri, Mwari ngavakunyaradzei. Kucommunity, thank you so much nekubatirana nemhuri, uye handiregedze kuzvitaura, dzidzai, torai mafuneral police. Thank you very much. Okay, pamusoro handisi hangu paprogram, asi tangoti titaudzane pamusoro penhau iyoyo. Ndiri kutaurawo semunhu mukuru muno muRustenburg, naika. This community has known me as their father for years. Unfortunately, I am leaving kudzokera kuZimbabwe. Musi wa4 kana kuti 5 motokari dzinei dzaakusimuka dzichienda kumusha kuZimbabwe. Having been here since 2011, ndichichengeta nekuviga vanhu vakawanda muno muRustenburg.
That's why community yakazodecide kuti ava ndio baba vedu ava. Different churches, zvidhakwa, pambi, matsotsi, vese taiviga. Asi chandasimukira pano semunhu mukuru, number 1 ndoda kutenda Reverend ne church here, the Methodist, and all the churches in Rustenburg. Takafonerwa, takaziviswa kunzi ndo zviripo. Ndoda kutenda vedare guru randinove patron warone. Pakaitwa ma contributions akanyanyisa towards this family. Amen. Amen. Chandiri kunyanya kuda kutaura chinhu chikuru ndechekuti ngatibatanei nomakanjani. Ndoda kutsimbirira mashoko abva mukutaurwa nevakuru vekudhavzi vabva pano vekuzororo. Iniwo ndakafona ndichifonerawo vakuru vanopfuura ava vandinoziva avaridzi vekambani. Nekuda kwenhau iyi vakati nhau iyi yatosvitswa kwatiri kare. Thank you the Rustenburg office. Handina kuenda through them, ndakaenda direct because I know them directly kubva tichipindawo muno muRustenburg. But my point, number 1, usashayiwawo chechi yaunopinda nekuwanda kwadzakaita vadikani. Wanawo 1, imi muri kurara nezamu mukanwa maZimbabweans. I always say this every now and then. Hauna chaunobva kuve ne sense of belonging. Unoonawo hama dzinomira newe, hama dzinokunyaradza. Izvekuti muzotishedza paitika dambudziko, hongu tinouya sevaranda vaMwari, asi tinenge tichida kuuya netimu yese yakakwana. Ini ndine sangano randinotungamira vakatoitawo ma contributions. Ngadai vari pano. Zvinondiomerawo kuti ndivati huyai. Reverend vari pano, ndikuona vana Gosa naGosa wavo. Zvinovaomera kuti vanhu ngatiende. Asi kana uri member, vanhu vanoenda vachimhanya. Ngatimbopepuka ipapo mhani vanhu veMaZimbabwe. Chivanhu takachisiya kudhara. Mucharamba makarara kusvika rini? Mukore uno kwakunamatwa Mwari full stop. Zvechibhoyi nezvechivanhu hazvina kwazvinokusvitsa. And especially uri kunyika yeutorwa iyoyi. Ndo number 1. Dzakawanda. Izvozvi pafeweyo yangu iri kuitwa musi wa2. Panenge pane revival iri kutanga musi wa30. Reverend ndo vari kutanga kuparidzana. All the churches will be there. Zvidhakwa zvese zvakakokwa. Ndikuda kuti nevese vanomira mustreet, mafambi vese vauye vanondiziva. Nokuti vanoti kana ndichidhiraivha mota vanohwanda, hapana asingazive mota yangu. Mbavha dzese ngadziuye. Machechi ese akatumirwa matsamba. Kana iwe usati wainzwa uende kuchechi. Makainzwa? Pamasocial networks makainzwa? Chandiri kuedza kuvavarira ndechekuti dzakawanda kudaro tsvagawo yako ipapo. Tauro chaunotaura kuti mukuenda kwababa amarume vachibva muRustenburg, ndakasiyiwa ndaane cheche yandiri kunamata. Enda kwaunonzwa kwaunoda. Wakati wo vanoita zvepasi pemuti handidi, endoka kune vemasinagoge. Veuniform variko, vemasutu variko, vemagamenzi varipo. Wobva washaya kana 1 here iwe. Aiwa, pepukai. Pepukai vanhu. Pepukai. Ndo mashoko angu ekupedzisira muno muRustenburg. Pepukai. Chechipiri, wanawo polisi yako. Ndakuudzai ndakati ini ndakafonera vakuru. Ndinozivana naEddie achiuya muno muRustenburg tamukoka kare 2011 achiri kuMoonlight. He's a director there. They know it. Akandijoinisa. Amen. Ndinayo makanzwa wedding power ndafa yakuti taviga apostle vanoreya nema. Ini ndine ma policies angu ndakatokwana kudhara. Kana uchikwanisa kubhadhara DSTV inoita 200 rand. Yekuti uone vanhu murume nemukadzi, murume nemurume vari kukisana. Zvausina kudzidza parudzi rwekwako. Uchikwanisa kutenga McDonald's wotadza 90 rand. Aiwa, pepukai mhani vanhu imi. Pepukai.
Zororo Phumulani iriko, Nyaradzo iriko, Moonlight iriko, yaunoda iripo, woshaiwawo yako here. Aiwa chingondibatsirewo kutenda veZororo Phumulani. Tinotenda Mr. Anderson kwamuri ikoko and the whole team. Yes. Tinotenda tirikuona timu dzenyu dzauya pano nemotokari dziri pano. Mauyo kuzonyadzurudza verudzi rwekwenyu. Yes. Asi ndiri kutaura kwauriwo uri kundinzwa ipapo enda unotaura police. God bless you. Amen. Mazita munhu waMwari, haleluya. Vari kunotora mapolisi, haleluya. Vari kunotsvaga chechi yekupinda, haleluya. Tinotenda Mwari. Ndanga ndiri kufara munhu waMwari ndikati pamuri kubuda ndichipindawo muRustenburg, muchibuda ndichiti opfe, haleluya. Saka paifamba munhu waMwari ndichange ndichifambawo. Saka pawasira ipapo ndopanichange ndichisimudzira. Kana usina polisi, kana usina chechi, tichange tichipedzerera mastreets metinenge tichisangana. Amen. Shuwa tinoda kukutenda iwe Zororo. May God bless you. Tinokutendai nebasa ramuri kuita mucommunity yedu. Regai ndaziviswa kuti mai vari kuda kuitawo board viewing. Tichaimba zvinyoronyoro tichibatsirwa neveZororo kuvhura kofini remwana. Mai muchibata mai vari padhuze vachiuyawo kuzoita board viewing. Hazvita vanoimba tiimbirei. Tiimbirei zvedu vanoimba. Tiimbirei. Mainzwi akanyasa kuti tiimbire tinzi. Vanhu vakunotsvaga machechi kudai nekujoina. Sevanhu vakunojoina machechi kudai. Turura iwe, turura katunduka
Zvino vakauya nevana vaduku kwaari kuti avanyangate, asi vadzidzi vakavadzivisa. Kuzoti Jesu aona izvozvo wakatsamwa akati kwavari, regai vana vaduku vauye kwandiri, musavadzivisa nokuti ushe hwaMwari ndio hwakadai. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ani nani asingagamuchire ushe hwaMwari somwana muduku haangatongopindi mahuri. Ipapo akavafungatira akavakomborera ndokuisa maoko pamusoro pavo. Tichaimbirwa veZororo vachidzikisa kopini remwana. Tinokumbirawo zvakare foshoro nemavhu. Regai titange kama wadzokera kuna Mwari uyo wakaupa. Ndizvozvo tinopa muviri wake kune ivhu, ivhu kune ivhu, dota kudota, bukuta kubukuta. Tiri kutarisira rumuko rwevanhu vose pamusi wokuguma noupenyu hwepasi rinouya natenzi wedu Jesu Kristu pakuuya kwake kwechipiri nembwiri huru kuzotonga pasi. Pasi nenyanza zvichabudisa vakafa vazvo, miviri inoora yaivavo vanorara muna iye maari ichashandurwa nekuitwa kuti ifanane nemuviri wake mbune wembiri, sezvo kuita kwake kune simba guru kunokwanisa kukunda zvinhu zvose kuna iye mbune. Mazvita regai nguva ino tisiyire tichisira wehukama vachitanga kuuya kuzoisa ivhu kumwana naapostoli vari pakati pedu, kana paine vamwe vanozoteera vachiuyavo vanoimba muchipfuurira mberi nekutiimbira.
ngavauye amai ngavauye nedzimwe hama vanasekuru vaye vanga vari pano vazukuru ndonguva yacho iyoyo. Varipo vamwe vatakuonekana nevhu vasingazokwanisa kukoshora uyai ndonguva yacho. Nyaradza tungamidzawe munzi dzakarurama muzita mazvita. Ino ndiyo imba nyowani yaDhaniel yatiri kumusiya pano. Regai ndinamate tisati tavhara, ndobva ndagashidza nyasha kuitira kuti panozovharwa imba yake itsva tinenge takutosiyira vanenge vachizotipa mavote of thanks. Tinamate. Baba vedu vari kudenga, tinokunamatai muzita raJesu. Mazvita Mwari nezuva ranhasi ndo zuva ramaiziva henyu Mwari, kuti ndo patichauya tichizoradzika mwana wedu Daniel pano. Takumusiya paimba itsva pano. Jehovha, tinoramba tichinamatira mweya mutsvene wenyu baba vedu vari kudenga, kuti murambe muchitungamira kunyangwe nemhuri dzasara. Mazvita tinokutendai nepurogiramu yafamba zvakanaka, tinokutendai neurongwa hwese, tinokutendai nehama neshamwari dziri mativi mana zvese dzemuRustenburg nebasa guru rakabatwa. Mazvita mweya mutsvene waBaba, nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwamweya mutsvene ngazvive nesu tese, zvitichengetedze kudzamarara muchizotisanganisa muupenyu usingaperi. NdiJesu Kristu tenzi wedu, amen. Mazvita takusiyira vanoita basa, vapedza tozosiyira vanotipa vote of thanks. Thank you so much. Usina
Tosana Mdenga, Tosangana na Jesu, Tosangana na Mponesi, Toenda Iko, Sangana Mdenga, Tosangana na Jesu, Sangana na Mponesi, Toenda Iko, Kusina mitoro, Kusina nenamo, Kusina shikomero, Toenda Iko, Sangana Mdenga, Tosangana na Jesu, Sangana na Mponesi, Toenda Iko. Ndara. Mira, wait. Kuwa kuna kini kitu kuna. Ah, hii mwenyewe. We are not going to build the wall outside. Just build the wall. Just build the wall. Hawana masuri.
zvakaipa hapana nenamo ndinoramba ndichienda kumusha kana takunda kana takunda tichazonana kana takunda tichazonana kuenda ya unongopoa sina uzorufu kwanza ona maya shero tashuka kwa tuziwa apostle marume namama takokutenda ishwa. Thank you so much. Tinozvitenda tinozvikudza Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka. Zororo Phumulani musanete kuita zvakanaka, rambai muri kungoita zvakanaka. SIS MELLY diaries ndinongokuonai paFacebook. Sure muri kuita ubasa hwakanaka, musadzokere kumashure, rambai muri kuita zvakanaka. Mwari vekudenga vachikugonesai. Wadikani rudo rwamataridza pano zvisaperere pano chete. Amen. Ngatizorambai tichiita rudo rwakadai. Shuwa ndaona rudo runoshamisa runotyisa. Mwari vakuitirei zvakanaka. Masiya mabasa enyu ese mukati wani mukauya pano kuzonyararidzana nababa naamai vaDaniel. Baba namai vaDaniel, rambai muri kunyaradzwa. Mweya Mutsvene arambe achikunyaradzai. Mazita nguva ino ndichasira wemhuri wachatipa vote of thanks. Thank you. Baba. Pamusoro vese vari pano, ndinoda kutenda vakuru vari pano, ndigotenda vanhu vese vakwanisa kusvika pano. Tinotenda zvakanyanya kuti nguva haisi yedu, asi tawanikwa takaungana pano. Mukomana uyu une zvaaitawo kuti tisangane. Ndinoda kutenda zvakanyanya kubatana kwenyu kwamaita kuti ndivige mwana uyu. Mwana wanga waita sekuti zoramba kuti timuvige mwana uyu. Kwakusiri kuda kwangu ndasinawo mari. Vamwe vaitoti dei wauya tataurirana, asi ndaitozvikonwa nenyaya yekuti ndandisina mari. Saka ndinotenda mose mauya pano, ndinotenda vanhu vakuru vakwanisa kutibatsirawo nesu. Nekuti tada kubata toga tiri vadoko hatina chataigona. Ndigotendawo nehama muzukuru, ndine muzukuru 1 ari pano. Ndo hama yangu imwe iri pano. Ndikutenda zvina mai vacho vemwana wataviga. Naivo vatarisewo uwandu hwaita vanhu pamwana wavo nenguva yakafamba ichiramba kuti mwana avige. Izvezvo ndinotenda chaizvo. Ndinoti Mwari dei varamba vari nesu pavanhu vose vauya pano. Ndinotenda hangu. Mazita baba. Pamusoro mabhosi edu eZororo Phumulani, pamusoro SIS MELLY nevese hama vadiwa vauya pano. Handingakwanisa kudoma ine mazita, asi basa ranga takaunganira pano basa rakosha, rabatwa zvakanaka. Saka ndinoti kune vese vauya uzotukuta parufu rwaDaniel, Mwari vakuitirei zvakanaka. SIS MELLY handizivi kuti ndokutendai sei. Panguva ino ndiri kuda kumboisa mabhosi ePhumura pamusoro. Mabhosi woye! Mabhosi woye! Ngativakandei mudenga mabhosi aya. Ngativakandei mudenga mabhosi aya. Ngativasiye vakusuka. Ngatisavadzikisei nokuti vana vaMwari. Ndanzwa kufara chaizvo. Zororo Phumulani munoropafadza, munokomborera. Ndaingoti Zororo Phumulani ngairambe iri pamusoro, kwandaisiya kumusoro ikoko ngaisadzike pasi nokuti vana vaMwari. Zororo woye!
Dina ndo andini voice rangu riri powerful pasha. Wokaliti kirika sisi varipo nakadi yenyu anoremekedzwa mabhishopu vatungamiri maapostol nemese muri pano mai vemwana baba vemwana ewa toda ngotendawo vanhu vekasitembei kuuya kwenyu kwamaita ina angu handida kuuya nezvakawanda ndanga ndikupei after program ndichatopedza patinge takuenda. So uyu mwana uyu achemiwo muzati mwana yakaonekwa ari kutariswa vanhu vanga right now vari kuchema. Ndinoda kuti a big shout out to you madiaries makanditarisa 2000 something people watching funeral yemwana vari kuchema. Ava muvenya mutombovigigana ne100 people 2000 something watching up live yemwana uyu. Ndoda ngotenda madiaries nekubata pamwe chete kwamaita nerustenburg team nevasipo zvatataura namama zvandezvekunyeba namama zvekunyeba kwandiri nini kuti hanzi tinoti ukasauya tozouya atoya kwako kana ukasauyawo kwevamwe hatiuyi kwako tibve tamukopagadzirisa ipapa. Ina handisi muspiritual realm samama anditika ndine inonyama ukasaenda kwevamwe isu kwako hatiuye tangotichenesa nepapa. So tibva pano vedu wese Zororo Phumulani anditika pane zvakanaka zvakugadzirirai anditi hanzi hamungakwanisi kuenda hanzi kama igasva unosatiswa nekudya hamungakwanisi kudzokera kumba musina chamaisa pamuromo. Anyway indazotinonoke kuti ndigadzirise nyaya dzechikafu idzi asi tichibva pano tongotevererana tese handi hatina kwatiri kumanyira toenda kunorituko kunoenda kunogara majority yenyu handiti toenda kunorituko toenda hameno panogochwa patianogotya tandika tidye ndiso dzatiri ipapo anditika nekuzivana nekujoina mapolisi haufaniri kudzokera usina polisi anditi ibva ungojoina polisi aripo maagents amuri kungoona akapfeka zvedzorora bata 1 kuti ndijoinisewo anokujoinisa anditika thank you zvakare nekuatenda kwenyu nekuungana kwenyu rambai muchienderera mberi. Amen. mazvita shuwa nekutenda tinogashira kutendwa. Anzi pane madiaries akatitarisa. Thank you madiaries. Vekutenga vapitei zvakanaka. Shuwa ndo paperera rusando rwedu tanga tatogashidzwa nyasha tifambe munyasha dzaMwari. Regai nditi Ebenezer, that's why the Lord has taken us. Amen. Amen. Phumula hoye! Phumula hoye! God bless Phumula. Ngeiti chinwa. Mungu kunyora mundu paizvi. Mupinda ika mungu sasa akatuma feeling mungu. Mupinda ika balance mungu sasa. Vanofaziya dhumatsika Our SIS MELLY's diary fans, this is Dumat's Films. For all your video shootings, weddings, funeral, anything, another camera. We are here, Dumat's Films. My number is Papa Pin. Tinotenda. Thank you for coming, Vadikani. Mafanzi angu obva nokuziya imi ngoti tikanziva hanzi referend mavhonzi ona hope nokuziya muri munhu wedzaika social media is now powerful. Mumboya muparidze ndio zvediyazvi zvatakadaidzirwa vataura kuti ndichambovaparidzira. You are the light kwatiri isusu the darkness. Vaudzei mafanzi enyu kuti muchambondidaidza ndichitaura soko panoitemayo wadikani makadima ande guys pasina transport
tukata tukwinda vari kunoona here kwatikwinda utizotaveko right. Sa guys tokubatai tasvika kumberi kwantika kwatiri kuenda kuafter ts tokubatai ikoko kudoro tokubatai kana tave uko guys kwatiri kuenda uko kuchikafu ndokwatokubatai kwaafter ts handitika